i greet you al in the might name of oulord jesus christ ndinongoda uh, kutenda mwari nechipo cheupenyu nechipo cheutano nokuti tinoziva tiri mumwedzi uno mwedzi wajulay mhepo dzakatotanga kusumudzwa kare maauta akatotanga kusimudzwa kare vakatotanga kudeketera mazita edu vachikandira fodya pasi vachidira doro pasi vachireisa masacrifices ekuda kutiparadza ekuda kutiwondomora ekuda kutishayisa kubata chakanaka mukati meupenyu hwedu asi tinongoda kutenda mwari nenyasha dzavo dziri kuramba dzichingofamba nesu semunguva yemaisraelitesa vanonzi nguva dzemasikati vaivhenekerwa neshongo yegore nguva dzeusiku vachivhenekerwa neshongo yemoto tinongoda kutenda divine covering yavakaisa pakati peplatifom ester in the mighty name of ourlord jesus christ vana ester i just want to encourage you kuti auta haiparadzwe auta haiputswe ramba auta yako iri panzvimbo ramba uchinamatira uri paauta pako upenyu hwako hausi kuzoramba hwakadaro nokuti hausi kuziva hondo zhinje dzepamweya nedzepanyama dziri kurwirwa paauta pako my dea sister ngairambe yakamira chete and i want to encourage you as we are approaching this month of august tiri kuda kutanga mafastings edu kubva musira 2egt nine and th0 uchange uri moto kunenge kusina kana kumira mushe because this is the month yatinoziva icharaizwa maauta anotyisa maauta achaiswa masacrifices eropa revanhu maauta ane mhiko dzinotyisa mhiko dzekuda kutipfuudza mhiko dzekuti tisabate chakanaka mhiko dzekuda kuparadza dzinza rese asi nezita neropa rajesu tinoda kutenda mwari vakatidzidzisa chinhu chinonzi kuvaka auta nokuti ichange ichinzi auta versus autar we are raising as women vari kuti enough is enough vakambotitama Zamakura pira, nukutitakanga tisati takuziva simbaripa outa, takanga tisati takuziva simbaripa sacrifice, takanga tisati taku gona kunamata, but not this time not this year. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, Rino Goregu fana kusiana ne mama makore, Rino Goregu fana kuri Buddha uinecha kocha wakabata. nezita neropa rajesu iyo mweya yaikutenderedza mweya yibata chakanaka mukati neupenyu hwako kana iri mweya yemadzinza mweya inoteera ropa kana iri mweya yeudeketerwa mweya yeupotserwa mweya yehuderekeswa mweya yezvikwambo nezita neropa rajesu aisi kuzowana simba dhse enthe mihty name of oulod jesus christ uri kuzopabuda ester uri kuzobata chakanaka mukati meupenyu hwako whether the devil exit or not ndangouya kuzokuinikareja masikati no kuti ramba ukabata mupendero wamwari ramba uchinamata mwari avasi kuzotisiya vega god bless you